Vanoshandisa zvinhu zvinokuwadza semapanga, kurowana zvibhagera nekupwanya nemabhodhoro. Epworth has seen a slight increase in robbery cases over the past few months. A recent case having occurred on the 9th of January 2024, where 2 gunshots were fired. Yeah, around 13 past 4 a.m. Pakauya matsotsi ndobva wasvika wakaridza Pfuti. Waridza Pfuti papa nevanhu vanga vari muno Mbavha. Ndobva watiza pane musikana 1 akatadza kujamba pakabuda nevamwe. Wabona musikana akatadza kujamba pakajamba wamwe. Vauya naye kusheru kubva wabvunza zita. Ndobva ataura zita rangu. Ndobva watanga kushedza. Vachindishedza ndiri mukati bara ana udaira bhozila ndakatowanda. Washedza wakauya kudhoo ndobva watraya kuvhura dhoo. Dhoo ndobva raramba uvhure. Ndobva wamboita sewaenda. Ndobva wadzoka. Wakadzoka wawanda. Ndobva wakazokwanisa kuvhura dhoo. Pawadzoka wakawanda pane vakomana vangu vari munomu vakaputsira madhina kutoti vakomana watize. Saka tenzi wakanoridza Pfuti vakomana ndobva watiza. Vakaridzwa Pfuti. Ndobva wapinda ndobva watrowa. Kuzona wangu watiza kuti ara pakarira Pfuti. Watrowa ndobva watibvunza papa ine mari. Ndobva watibvunza papa nemafoni edu. Ndobva wakatora 2 mafoni nemari yavakatora. Ndobva watobuda pawaenda. Susu chikumbiro kana kuti zvatingakumbirwa kune vanhu vane security kana tukudi tinoziziva especially Mbavha yepanapa. Munhu anenge achiti ndine security yangu, umwe achiti ndine security. Saka tichikumbirawo isu tichikumbira kuti tikasangana nedambudziko rakafanana neiro riri panguva chete tisina transport yekuti mhanye kuenda kupolisi kudombo raMwari police station. Saka pamwe pacho tinokundikana kuti tikwanise kuwana kubatsirwa kuno nekukasika. Saka pamwe pacho tira kuti polisi kana ichifamba vakanzi vadeploywa tinokumbirawo vafambire nzvimbo dzakaita sedzinezi. Pano pari kuwanikwa vakomana vari kutema vanhu nemabhemba. Asi tambona polisi yakaungana pano manheru kuti ichitedza kutsvaga kuti yotibatsirawo sei. Vanenge vakanyarara, vanhu vari kungosungwa, vamwe vacho vakapara mhosva vakatosungwa vari panze. Vakasangana nedambudziko rokuti vanoshandisa zvinhu zvinokuwadza semapanga, kurowana zvibhagera nekupwanya nemabhodhoro. But so far kwavatsvaga vanhu vaya vatoripo panze. But vane kuita mazuva 2-3 vari vasungwa. Tizi kuti kubhadhariswa fine yekuti vapara mhosva here kuti mhosva yatenderwa kunzi vakaenderere mberi nekupara mhosva kana kuteera kuita kuti kudii. Our news team managed to get in touch with Dzakaridza acting spokesperson for Harare Province, Assistant Inspector Faith Mapisa, who confirmed that the robbery did take place and assured the general public that the police are doing everything in their power to catch the criminals. Case tikuiziva and is under investigations. Isu semapurisa tinokurudzira vemumabhawa kuti vakurumidze kuvhara mabhawa avo uye increase security yavo, so kuisa magard pabhawa pavo kana kuisa screen doors kana kuisa CCTV uye vagare nenamba dzemapurisa kuitira kuti kana vaine zvavawana vakurumidze vazivisa mapurisa. Very zhinji tinovakurudzira kuti vafambe kwakachena uye zvakare vazivise mapurisa kana paine zviri kuitika munharaunda mavo zvakaita sokuvanhu vari kufamba nezvinokuvadza nepfuti. Tiri kukurudzira veruzhinji kuti vazivise mapurisa kana vachizivawo vanhu vari kuita marobharies iwayaya. Uye tinokurudzira kuti vagare nenamba dzemapurisa kana paine ane information yaanoda kuzivisa mapurisa anokwanisa kufona pahotline yedu inoti 0242 748 836 kana kuzivisa mapurisa ari pedyo navo.